After Comrade Bombshow vaita a surprise appearance in the public, panapa takuna vakomana vopindwa nechando inifie vakumhanyisa mapepa ekuti aiwa mukomana ave fired pamwe chete nehis ally anonzi Gifford Gomwe. Sandamina mashoko atinoti panguva ino ichakachaya tichiona kuti mukomana Blessed Geza tsamba dzichifamba dzinzi mukomana he must be expelled from the ruling party. Not for subscribe or like or turn the bell icon. Tipina pana chiti breaking. ZANU-PF signs papers to expel Geza and Gomwe. ZANU-PF has signed the final papers to expel Firebrand, war veteran Blessed Geza and Gifford Gomwe from the party. The decision was approved late Wednesday. Correspondence sent by Azimu I shows Gomwe and Geza. This expulsion is the 2030 couple from Marsh West province recommended their dismissal to the ZANU-PF National Disciplinary Committee. On posted this picture, Ramguna Comrade Bombshow has made a surprise public appearance with a new picture imaging despite being wanted by Zimbabwe Republic Police. I want to show this picture after this public appearance yakuonekwa as a surprise. Panapa vakomana vanyazotoona kuti mukomana uyu uri kusatya kwaari kuita kunyange vari kutsvakwa nevakomana mapurisa kunyazi kuratidza kuti amene vari kutemba nei navo vakufambisa tsamba dzekuti ave expelled. Tudze mafungiro enyu tikudi pamusoro pechiitiko ichi tichiona kuti aiwa Comrade Bombshow achipa the man of the match panguva ino. Vanhu aiwa vakanyatsotasira kwaari vachimuona kuti aiwa this person is very very powerful and vakanyatsokutorwa hondo ndo vakomana vatinoda ava nekuti vatengesi vatinongonzwa. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi nakume section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.